Inini ndinonzi Paina Machidza. Ndiri murwi werusununguko. Isusu takapiwa nzvimbo yatakapiwa kuti tigare muna 2012. Takapiwa offer letter ichinzi tiri kuenda kuZANU-PF. Saka isusu ndozvazvakatobhesa. Tikati zvinhu zvedu zvese zviri kufamba. Iye zvinezvi tanga tine makotsi anga ariko. Takatoendesa zvinhu zvedu kumakotsi. Takatosaina mamwe mapapers, takasaina mamwe mapapers mari kuZulu. Takati zvinhu zvedu zvikuita sei zviri kufamba. But ndangozongoona kuseni vanhu vauya vachiti victimizer zvikanzi chibvai pano nguva yenyu yokugara pano yaita sei yakwana. Handina kutombopuwa kana chance yokuti ndibvise zvinhu zvangu mumba. Vangotora vachiisa panze vachipwanya. Saka inini kazhinji kacho zvinondibata semurwi worusununguko. Ndakatorwirawo nyika ino. Ndakatokuvara, ndinotova nemaronda anotondirwadza. Kuona vanhu vachitibvisa mukati menzvimbo vasina kutipa notice. Zviri kundibata, zviri kundirwadza. Ini ndakarwira nyika ino. Hatina kurwira kuti tigoitwa manhingirikini mazengeya emunyika muno kana kuti tiitwa vamwe vanhu vasina kukwana. Isusu tanga takatokwana vakatotipa offer letter. Takai-accepta offer letter. And nhingirikini chairman weprovince vakato-accepta that offer letter. Saka ini ndiri kushama kuti zvinhu zvacho zviri kuitika sei. Isusu tanga tanzi tibhadhare 8,500 in 6 months. Saka mari yacho we can't afford. Nemamiriro akaita economy yemunyika muno we can't afford. Isusu hatina kuramba kubhadhara. Takati isusu period yamatipa iyi we can't just go on tichibhadhara hatigone. Kana pension chai hatina. Tiri vanhu vanongozviitirawo zvinhu zvavo vachingotengesawo vachizviraramira. Asi dai mamadzorowo mari kuti mutipowo period yakakura yekuti tikwanisewo kubhadhara mari iyoyo. Ndozvatakavaudza kumasasa paki. Isakatotaura kuti isusu hatikwanise 8.5 in 6 months. Hatigone, hatizvigone. Tipewo a period yokuti makatipowo period yakati tinogona kuita sei kubatana nemichibhadhara mari. Hatisi kutomboramba kubhadhara. But to my surprise, nhasi wachona tangoona vanhu vauya vakuti takutobvisa zvinhu. Vakaburitsa zvinhu zvikanzi toda kuzviisa 50 meters away from your home. Vakasiya valoka pamba pangu. Yezvinezvi ndiri panze. Inini ndakarwira nyika ino. Chinondirwadza ndechekuti ivhu irori ndora takaendera musango. Takarwira asi ndora tiri kutandaniswa nhasi uno. Ndikuda kuti president vambotinzwawo. Kuchema kwedu kwatiri kuita masasa paki. Tiri vanhu vanoda musangano. Tiri vanhu vakamirira musangano. Hatina kana chimwe chinhu chatinofunga. Ini ndiri chairwoman. Ndinoita basa rangu nemazvo. Ndakabva futi musango. Ndichita basa rangu nemazvo kusvikira nhasi. Tikuda kuti president vatinzwawo chichemo chedu. Tiri kushupika isusu tiri kushupika.